Ingaga tahu saya ngona akutora ndakayani yangu dari mu ishoso yo ndimangara next door wangu akaita si saka akaoni bagara mana ani 60 years ya Unzani abo shabu Uy, ano ko ng manok? Yo chama de depende. Urufuba de depende. Utauri nya. Alright, rekibati umeona nya mapira ini. Mwanangu. Awa njeno wako. Uy njeno wako. Kuma na wako. Unawamuze kuwa ya basi. Mani tumani. Atumazi ya mtu zetu ngoma na wote. Tauliza. Ukitaka tena saka pani one day so mani saka kuzi. Agamshita. Tauliza mwana. Tauliza wewe baba wako baruzi zakata. Yara sunde bapeza nyai. Tauliza ibanzi. Nepanze mda. Tauliza. Yo chimuzo ya mangwani. Tauliza. Kunonoka kutaura kusukutaza kudaizira. Imi chimunyana leko. Sisi kusude kuisa umchana kesi kindu. Nakapinda mumba. Yeah. Toka anonoki. Nakapinda mumba. Tangazamu tanga kukusana kusa. Basi ndio Agora music agora. Kawan. Terus time yang berkurang. Oke. Alright. I'm going to Tuesday. I also choose say and for someone you have ndovandasanga ndimskana wato saka time ndakasvika ndikageza time ndaipinda mumba ndopangamira patepeti ndopa ndamuvhurisa usi hapo ndichipinda mumba ava vanenge vakandiswa noziprince ndokubva kamhanya mumba mini kabva kananga muspace straight because kaona kuti ndikuvondegeza already kaitoza ndikunopinda ndobva uyu atera kamwana kawo tapinda muspare ndopa kamwana kajambira pambeda kutanga kutamanya kamwana kawo chitaura kunyanya ende ndichirongedza zvinhu after a few seconds ndopa ava vanetwanzvanzi take president primary ndopa twatendera nekuwindow time ndataura navo ndatojamba tichidongorera so ndobva ndatoona tanzvadzavo twatizi naitara mikusi tiri kumurungu muspema maunurara Baik yang sikit. Kau mau ngomong minasi. Mungkin ada siapa ini yang gaji. Your friend now. Saya tahu ni. Ini ambil. Alright. Tapeza. Doko pandatopula president Samuel ndopasa. Maneno yandakuzoka. Ndakazofonerwa namama wangu achitanzi kumba kwedu kune hondo unzwa tamusha ngatoke kune ipo zvakanzi kunzwa rarani kamusikana vachidza katete vacho aneno amadzakadziko chitofaiti ndakati ndotozoya kuseni mungwana ndauya mungwana ndakasvika hondo yechingori project vachitukirira vachidididiri saka pawaitukirira papai ndakasvikopinda mumba ndovananza tete vachitisi kakaya kuno zvekuranza panokuti fight kuti ndiende pandakabva ndacho ndakaenda already was by the Nagatsam and Raman Raman was to scuffed to say one day to then so because of it and down papa quiet to look at the gas and the community to deliver sounds like to watch. The banana to take a school see, sounds good, the one that's our story.
ndobva nditi tete unomuda here musikana ndakati asi ndozongoda kuita chikoro watawa ndichakakutsamira ndakati ndakazonzwa nezuro wakati anondingatomondisa vacation let me go ndinotaura nehama dzangu kana tapedza get back to you watawa it's fine hapana zvakakuita papa vaingobuda vachienda kusembo vaitsvaga tsvaga chitenderana almost nezuro so Friday ndopa ndikazona ndasamona nzikudiwa kwamama zvese zvaarikutaura ndikupakana nazvo kana date chai ari kutonyewa nekuti prince wacho anga asitoripo wauona musi wemandi mama vatobuda vakaenda kunyaradzo ungori musi wefriday pawakabuda vaenda kunyaradzo wadzoka musi wesandi manheru musi wefriday kubva musi wefriday kusvika musi wesandi apera zvatakaita musi wemandi vakauya nabhora vauya nabhobhova vatichi munina wamai vamai vapapa whatever izvozvo vatichi tinovaperedza nekuti gogo vangu vakurwara saka tinonovaperekedza kuna gogo kuti vambogara nagogo vachivaona uzvo masikati acho ndepatakasare chikuda zvaarikutaura prince wacho akastoripo pamba naeden kangana tawe iyo kaakarova akakarova kabva karara Sekekana oyanisha mwari yako girlfriend yako amtandarei kuzimbai zikutandarei inokutandarirwa pamberi ati idai yanzadzi yako ingwini yakaonekwa nomumwe mukomana vakagara pamubhedhi vachisiya mutandandaro vachiya mumasomoko vagere pamubhedha mumba yekurara waiteka kumubvunza kuti uri kuite mumba imo munomukomana zvinobvumirwa here mubhedha ndokuita sei Akandibvunze mumubvunzo apa tavana mapena iwewe nawo hauna musha unayo ndiye amafix achikona mafix akamusokuti manje ini kuti Tuesday because mama wangu akabasa ndio wanifonera vari mumba mavo waishupana asi nyaya makararamisa swishi akakapfeka t-shirt emaline ine orange negrey short reblack nemaside pockets pant ranga reblue rine maline eblue neblack ini ndanga rakapfeka pant repeach nedress red zvaita zvakanaka asi ndoanonzi mapera unechokutaura kupera mama wawana uyu ndiani unechokutaura anzandicho majida aindada kuti ati handine chokutaura mapedza mama amaingorurukuru ndinokuisikutai amatachikwadi uchazosvita sikana unomuda wamukanganisa namwana boya nehono misirei mutoro wake ukuisanganiko nebo taurei chimuite isirei usagaza kutsogoro wazizo say no
until I finish your book. When you guys say go first, you know, I got a smart take up for a mom. Cigar. That's what step to you. You don't want to tell you what. Then you can no more. I get it out again. That's a kind of pattern. The guy put it mpana nyaya kutamba nayo mwana nokurorere andakuda ndikati chandinoziva chekuti vana vangu vanotaura chokwadi ndamutokoya ndatambira mapeni andida kunzi ndinoziva mapeni usazonyepera mwoyo vaunzi chokwadi misire mombe dzake 250 ne350 bosi unoshanda here torowawo pabere ngaatange kubhadzira end of November mumbe 2 end of January singaite unamakore mangani but I don't say end of November mumbe 2 end of February mumbe 2 chinjira kurekisa zvinhu zvamwana ndakunyara usatindedzidari chikuizokora kuti apa usati you rest in case anda vanafara ndati mambauro wako vambogona kazarava unopiswa munhu mufana endai kumbama nemwana wenyu iwewe usatambire nyaya inoziva rume mirira kuti hazina basa vazvinzwa kana achikuda uyu anokumirira iwe unomumirira vazvinzwa ukomana chienda kwa sunga ini